Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri seiko kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, saka izvi ndo zvakaitika kuzosvikawo ndichizojoina rimwe club vanhu avo vanoita zvekudanana nevanhurume. Iwe uri murume, saka pamurume wose uyo waunenge wakwanisa kukonvenza kuti unge uchizorara naye, especially kana kuri kunzi anenge asati akambozviita, unopiwa 100,000. Saka ndichakuudzai kuti chii chakaitika kuzosvika ndichizojoina club iyi. Ndakauya kunoku kuSouth Africa pekutanga mainge muri mugore ra2006 mushure mekunge ndashayirwa mari yekuti ndinge ndichinyora O level. Ende chakandirwadza mukomana chende chekuti isusu takakurawo tichinamata muchechi yeForwarding Faith, then tainge tina vamwe bamukuru vedu avo vainge vari mukoma wababa vangu, saka vainge vaine mari yakawanda kwazvo. Saka takazoti taenda kumba kwavo kunovakumbira mari, vakati vainge vasina mari. Takati tava kudzokera kumba kwatainge tichigara, tainge tiri inini, amai nesista yangu, ndo patakabva tachizosangana nevamwe sekretari vekuchechi. Vakabva vachizotongotaura nyaya yavo nekuti tainge titori mumotikari yavo bamukuru vachiti vainge vachienda kunotisiya mutauni vosiya vatikwidza, because kana mari yekubhadhara kombi tainge tisina. Saka vainge vasingade kutipa mari yekuti tinge tichizobhadhara tiri tega kombi. Vainge vachiti ndichakubhadharirai kana kuti tinokwanisa kuzowana munhu wandinokumbira kuti ange achizokuendesai mahara, because vaiwirirana neshamwari dzavo dzainge dziine makombi. Vainge vasingatodi kana kushandisa kana senti ravo, ende vakatoratidza kuti vainge vaboyekana kuti sei tainge tauya kuzovakumbira mari apa. It was an emergency. Saka takati titava kubuda pamba pavo, ndipo pakabva pachizosvika vamwe sekretari vakaburukawo motikari mavo, vakauya vakatanga kutaura navo. Vakabva vachizovaudza kuti painge paine imwe mari yainge yakaitwa mapledgings. Zvino mari yainge isiri kukwana because function yainge ichifanira kuti inge ichizoitwa the following weekend, saka mari yainge ichishota. Ivo vakabva vachizoburuka mumotikari ndokubva vadzokera mumba mavo, vakadzoka vakabata chibhegi. Mukomana chikabhegi ikako kainge kakazara nema-US dollars. Vakaburitsa mari, I think it was somewhere around 600 or 700 US dollars yavakaburitsa. Vakabva vachizopa kuna sekretari, vakamupa zvekare ne55 US dollars on top yekuti ange achizodira fuel. Vakati nekuda kwekuti uri kuita basa raMwari, ndoda kuti unge uchidira fuel so that usazoshandisa mari yemuhomwe mako. We drove tikabva tachizopinda mutauni. Vakasiya vabhadhara mari dzemakombi, vakatitengera mafriziti. Mufunge zvenyu mukoma, kwaipisa musi wacho iwoyo. Saka bamukuru zvavakaita zuva iroro ndivo vamwe vakaodza mwoyo wangu panhau idzi dzekunamata, because sehama taitiwo kana tikaenda pamba pavo, it's like vaitiona sekunge vanhu vanenge vatounza the spirit of poverty pamba pavo. Saka taingobatwa neimwe nzira yekuti you are not welcome here, you have to go back to your house. Vaitosarudza kutochengeta maofanzi nerera pamba pavo, but isusu sehama dzavo vainge vasina kana basa nesu. Saka mukukura zvinhu zvandaingoziva kuti kunyange ukanzi unenge uine hama ine mari, but mari yake inenge iri mari yake iye nevatorwa vamwe avo vaanenge achiwirirana navo. So you don't have to say kuti hama yangu nekuda kwekuti akapfuma saka neniwo ndinokwanisa kupota ndichienda kwaari achinonondibatsira. Takakura tiri vanhu vainge vachitambura zvisingaiti, saka I was forced kuti ndinge ndichibuda munyika muZimbabwe ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuSouth Africa mukoma nekudawo kwekuti
ndainge ndichida kuti ndinge ndichikwanisa kukasika ndawana zvimari ndodzokera kumba ndotanga kabusiness. Pane pamwe apo pandakatanga kushanda ende vamwe vainge vachigara mulocation avo vainge vakandiunza muno muSouth Africa vakatondiudza kuti pakambani pauri kushanda ipapo ziva kuti at any time unokwanisa kungosungwa because it was close to a highway, saka mapurisa aigara achingosvikapo. Ndakaenda mukomana nacho ndikatanga kushanda, tairova zvitinha zvepaving, saka paibhadharwa mari dzakawanda. Ndakatoshanda the first fortnight, then the second fortnight mukoma musi iwoyo ndakatosiya mari yangu yandainge ndakapiwa the previous week because ndainge ndisingadi kuti ndige ndichingoramba ndichingofamba nemari nguva dzose. Ndakabva ndachizosungwa nemapurisa ndisina kana cent, and then I got deported. Ndikadzokera kumusha ndakatambura zvisingaite. Dai ndakaenda kuBotswana, but then I found myself ndava kudzoka zvekare kuno kuSouth Africa because ndakaona kuti kuSouth Africa sezvo ndainge ndava kukuziva ende kwainge kuri much cheaper than kuenda kuBotswana. I then returned back to South ndokubva ndachizotanga kushanda ndichigara mumaplots. Saka ndaipota ndichiendawo kuchechi dzakasiyana siyana, maPentecostal church. Ndakabva ndachizotanga kuenda kune imwe church iyo yandichangoti Kingdom, nekuti ndokuchechi kwandichiri kuenda pari zvino. That is how I joined cult iyi. Ndava kuendako kuchechi ikoko, vakatanga kundifarira vakanditi sezvo ndainge ndiri muZimbabwe vainge vachida kuti ndinge ndichizounza mamwe maZimbabwe especially vechirume. Ndakabva ndachizoenda kune imwe chechi iyo yainge iri munharaunda umo mandainge ndichigara, yainge iri yeAFM. Ndakataura nomumwe uyo ainge achiridza madrums zvekare neainge achiridza keyboard this other guy aipota achilida praise and worship. Ndikavaudza kuti kuKingdom kwandainge ndava kuenda vainge vachitsvaka munhu anoridza madrums nevanongogona kuridza mainstruments akasiyana siyana. They were looking for those people they could pay them really well. So vakabva vachizobvuma ndokubva vabuda muFM vakatanga kunamata nesu kuKingdom kuya vachitopiwa mari. Upenyu hwavo hukatotanga kutochinja, vakatotanga kutogarawo kumaSuburb kwandainge ndava kugara at that time. By then ndainge ndisati ndaziva kuti this church ine a cult that is hidden inside, and this cult munotorara nevarume. So then ndakabva ndachizotanga kupiwa ma-ideas like varume ava vatatu vandainge ndakaburitsa muAFM. Task yangu yainge yava yekuti one by one ndinge ndichizorara navo. It was very strange to me when this idea was being suggested to me, but zvavakandiita mukoma ndezvekuti vakandiita blackmail. I'm not going to lie to you mukoma. Ndakarara nemwana musikana uyo ane 6 years, and the way that they did this to me, ndainge ndatora madrugs. We were at this other party. I did not know kuti I was going to a satanic party. Ndakaendeswa kune imwe party kuCape Town. Tiriko ikoko the next morning ndo pandakamuka ndikaona kuti ndainge ndakakuvara sikarudzi yangu. Ndikati kochi kuti ndine vakadzi vakawanda vandakarara navo because painge pachiitwa an orgy. Then pandakati ndichiri kufunga nezvazvo because I was sitting outside by the balcony thinking about what had happened kuti sikarudzi yangu inge ichizova nema scratches akadaro. Ndokubva pachizoya umwe mukadzi muxhosa akauya ndokubva atanga kutaura neni, ndo akabva achizondiudza kuti ainge aine bepa raainge achida kuti ndige ndichizosaina. Saka ndakangosaina bepa mukoma rainge riri rewhite risina kana zvainge zvakanyorwapo. Ndikanzi ndige ndichisaina. After ndasaina signature yangu yakanyangarika. Ndakatorwa ndikabva ndachizoendeswa mune imwe room umo mainge muine this other Nigerian prophet. But ndichinopindamo ndakaona kuti ainge akatopfeka kutoita sekunge ng'anga, akapfeka zvinhu zvered. Akabva achizondipa phone akanditi enda kugallery unoplaya mavideos. Ndakabva ndachizoona kuti mainge muine mavideos ainge akawanda ezvose zvatainge takaita the previous night tichirara nevakadzi vakasiyana siyana. Then there was this other girl uyo akazopinzwamo muroom matainge tiri takadhakwa mukomanachi.
ndakabva ndachizopiwa musikana iyeye. Mwana uyu mukoma ndingamuti musikana nekuda kwezera rake, asi chiso chake vainge vakachivhara, akapfekedzwa chimaski zvekuti wainge usingatombooni chiso chake. Saka ndakazozviona mukoma, handikwanise kutoti ndige ndichitorondedzera, because to this very day zvinhu zvandakaita nemwana uyu ane 6 years, it still terrifies me. I never thought kuti ndikaita zvinhu zvakadaro. Saka ndo blackmail iyo yavakashandisa pandiri. Saka vakabva vachizondiudza zvavainge vachida kuti ndige ndichizotanga kuita. Vakanditi varume vandainge ndakarekruta vekuAFM ndaifanira kuti ndinge ndichizorara navo one by one, and ndainge ndichazopiwa support. Mukoma, it was a very terrifying idea that they brought to me, but nekuda kwetape iro rainge riripo, ndingangoti everyone who was there, who was a new recruit, atori nezvaakaitwa on that day zvekuti kana vakada kungokuexpose, the whole world will say you are a monster. But zvakaitika mukudhakwa zvinhu izvi, because takanzi tinge tichitora madrugs avo ainge achiswa mudoro ratainge tichinwa, and we were promised money. Motikari yandakatenga 3 days after that, imotikari yainge ichidhura kwazvo because of zvinhu zvatakaita. Saka ndakazobvuma mukoma, ndakatanga the guy who was the drama. Slowly but surely ndine mamoves andakatanga kuita kwaari. Then this other day ndakamuisirawo madrugs mudoro. He had came to my place, ndikarara naye. Then the next day akazozviona kuti ndo zvainge zvaitika, akangomuka nekutobuda nekutoenda kumba kwake. Saka I made it like iye ane ma-feelings for other men, yet I was the one who was being suggestive. Ndakazomufonera one day ndikamuudza kuti it was okay, zvainge zvakaitika zvakatoitika, anyone ndizvo zvandiri. I then started sleeping with this guy, but each and every time after sleeping with him, I made him to feel so terrible about what he had done. Ainge ari munhu ainge aine mukadzi, aine vana, and ainge asiri gay zvachose, but it was because I had to do this, because this is what our cult want us to do. Ndabva paari ndikatanga kurara the president worship leader, ndakarara naye uyo zvakaita sekunge zvainge zviri nyore. Ndakaenda naye on a vacation, ndikanorara naye kuvacation ikoko. So the drama guy akazonocommita suicide mushure mekunge ndatanga kurara the third guy, because zvinhu zvandainge ndakaita naye zvaimudya moyo, because he was not into that stuff. Saka akaramba achingozvidya moyo ndokubva achizozviuraya, akakomita suicide paainge ari kuzimu. Vose vari vatatu vakafa mukoma within a space of 3 years, vainge vashayika, and all of them vakafa nekuzviuraya. Umwe wacho akangoti achingoona track riri muroad ndokubva atokrosa road rikamutsika, ndokufa kwaakaita. So irini ndakaramba ndichingoenderera mberi nemisheni yangu. Saka misheni yangu ndiyo yomukoma, handisi ngochani, but misheni yangu ndiye kuti I have to look for men, varume vanenge vasiri mazviri. Varume ava ndivo vandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara navo. Like ndikarara nemurume ndinotopiwa 100k, ndo zvinotondiraramisa izvozvo. Handizivi kuti iyo church inobenefita chi as such, because isusu tinongodhilawo neofisi yedu inotonzi the gay office. So I really do not know what is it that they benefit. Kana ndikatopiwa mari inotobvako kugay office ikoko, ndokunobva ma100k angu, ende ndo zvinotondiraramisa. Saka whether muSouth African kana kuti muZimbabwean, that is my hustle. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Mazvinzwaka hanzi ndo basa ravo ravanoitawo iri yapakaipa. Pane imwe nyaya yandanga ndatokanganwa kukuudzai. Do you still remember vaya vaiti vakatengeserwa motikari Peugeot? Saka motikari iyi yavainge vachiti vari kuda kuitengesa, vakamboenda kuma scrapyard but they can't find a buyer. Saka pane vamwe mukoma vakauyawo vakati ivo vanoitawo basa iroro rekubreka motikari
uye he is a mechanic. Saka ndakangovapa phone numbers after ndaverenga nyaya iyoyo yePeugeot, kana muchiri kuirangarira, vainge vachiti vakatengeserwa pickup yavo yakanaka kwazvo, but pane zvakazongoitika. Saka mukoma vekutenga Peugeot yacho hanzi land track, ibhaki pickup land track. Saka vakauya vakati aiwa motikari ndakaenda ndikanoiona, motikari ndatova nayo kuworkshop. Saka hama motikari iyi yakatengwa ne5,000 hanzi ndo yandakavapa 5,000 amana zvakangoma hazvo veduwe, kuti iwewe unoita gore rose uchitenga motikari then after that wozotengesa motikari iyoyo ne5,000 because I still remember kuda vaiti zvokuma is it 90 something, I'm not sure, 90 something thousand, then wozotengesa motikari yacho ne5,000 zvakangoma hazvo veduwe. Ndakavabvunza mukoma ava kuti saka 5,000 pamotikari, vakati motikari iyi kunyangwe ndikati ndichada kuzoitengesa inini, it will be very hard to find a customer. Saka imotikariwo yandatongotenga kutoti ndige ndichitongoigadzira inini in my own spare time, then kana yazongoita then I will use it. Saka hanzi ndakangovabatsira nemari yekungotiwo vangowanawo something, otherwise they were not going to get anything out of it. Ndakavati so you mean kuti kunyangwe dai vakaendesa dziri simbi kuscrap kuma scrap yard vaisawana mari inodarika 5,000, vakangoti kiki mukoma zviiti you can even get less than that kana ukatoenda kuscrap. Saka hanzi 5,000 ndo yavakaona iri right. Munozvionawo sei vedare Peugeot iyo yamuri kuona ndo type yacho yamuri kuona pamaskrini enyu. Motikari iyo yakatengwa ne5,000 if you still remember that family vainge vachiti vakagadzirwa nekuti vainge vatengawo motikari. So zvakangoma hazvo veduwe, upenyu hunorwadza, but ndo nyaya imwe iyo yandanga ndatokanganwa kuti ndige ndichikuudzai. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya ngoma kavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo mukoma ndinoda kureururawo izvo zvakaitika mainge muri mugore ra2016. Ndinoda kureurura kuti ndakaisa vamwe papa pamuyedzo vakandikoniwa ndikarara navo. At that time mukoma ndainge ndiri pakati pekunetsana nemurume wangu ndigere kunoku kuUK. Saka we were on separation, but takadzogadzirisana zvedu because I was so disappointed napapa havana kukwanisa kundiita zvandaifungidzira kuti vachandiita sezvatainge takataurirana pamafoni. So I went to Zim ndichida kunoona this other big sister of mine. Ndakabva ndachizoenda kuchurch kwapapa, then ndikazokwanisa kuwana access yekuenda kwavari one on one mukoma. Vakati vachindinamatira ndakatongobata ruoko rwavo ndikati papa zamu rangu riri kubaya baya, ndinamatirei. Vakatozviona kuti there was something that I was up to. Apa ndakatoenda ndisina kutopfeka bra futi. Saka vakati vachindinamatira kudaro takangotarisana vakaseka vakati une musikanzwa iwe. And then ndokubva ndachizodzokera hangu kumba kwesister yangu ndakazotanga kutaura navo. Aiwa vaindiudza zvose izvo zvavainge vachiti vainge vachida kundiita. There was no time yekuti tainge tichazoonana. And then I returned back to the UK to be with my husband. As time went on mukoma ndopa ndakabva ndachizoronga zvekudzokera kuZim so that I can be with him. Andasvika kuya ndokubva tachizoenda kuhotel. Takaenda kuhotel mukoma nashi, but I was so disappointed. Handizivi kuti vainge vakaneta here kana kuti, but harina kunyatsokubuda sweet sezvandaifungidzira kuti richabuda riri sweet tichinakidzana. He greatly disappointed me. Nengo yakatoramba kutomira and hatina kuzotoita zvandainge ndichida kuti tinge tichiita because ndainge ndakagadzirira big time. So I was disappointed when I returned back to the UK. Then I decided to continue with my marriage. Mufunge zvenyu ndainge ndakaenda ndichinonamatirwa kuti imba yangu isaparara.
So maybe I guess kuti it worked even though it was not prayers that worked, but zvakaitika when we were in bed, I guess kuti ndo zvakakonzeresawo kuti ndinge ndichizozvidzosa pamurume wangu. That is my secret, mukomanashe. Handiri kana kuti ndinge ndichikupai more further details kikikiki, otherwise ndinozozivikanwa hanzi nzeve dzine madziro dzinonzwa ndatorekodha ndiri mumotikari. Yo vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna anonymous from Facebook. Zvakangoma azvo very strange things indeed they do happen in this world. Let us try to talk with anonymous in the comment section. Pakaipa hanzi ndatoisa voice note ndiri mumotikari. Kana uinewo confession yako, please do not hesitate to come to my inbox and share with us your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.